Vashandi tinokutendai nekutisarudza nguva nemisi tichitandadzana tiri muchirongwa maisamba show. Nhasi tiri kutasa nyaya inopisa yatasarudza kadare kadiki nekuti tinozoda kuenda nayo kustudio kudare guru. Asi nhasi tamboidzikisa gejo kuti tinyatsonzwanana kuti tiri kukurukura pamusoro pei. Tiri kukurukura pamusoro paitingati kuchirungu overstepping. Nyaya yeoverstepping, nyaya yekudarika mugano, nyaya yekupfuuridza inokanganisa ugaro, inokanganisa ukama. Manzwa kuti zvese zvine fenzi yazvo, zvakafenzwa zvinotiraramisa muupenyu. Saka hatifanire kudarika mugano. Asi regai ndikutendei tisati tapinda muchikamu chino. Tiri kuona zviuru nezviuru zvenyu muri kuteedzera Facebook page yedu, muri kuifarira. Yenyu inonzi Maisamba Show Official. Rambai muchitudza zvamunoda kuti tiite. Tinoimba kuti tiri kukuunzirai zvinokufadzai, nemiwo muri kuwana zvinokufadzai kubva kwatiri. Kudzidza hati akuperi, hakuna anoziva zvese, hakuna anoziva zvese, anoziva zvese chete ndimusika vanhu. Ndiri kudzoka kwauri. Nyaya yesocial media iri kukonzera kurambana kwevanhu. Hapana chinorwadza sekurambana. Nekuti kana manetsana madarika mugano muri vaviri, makanganwa kuti mune vana, makanganwa kuti mune hama, makanganwa zvamakaitirana mukati meupenyu zvinokupfachuka nekuti mumwe adarika mugano. Hatisi kuti social media yakaipa, tiri kuti yakanaka. Asi ingatibatsire sei kusatipazanura, nekuti vanhu vedu vakudarika mugano. Isu tiri vanhu vanoremekedza vafi, ndosaka tine izwi rekuti ruremekedzo rwokupedzesera. Asi izvino muri kuona vanhu vedu kunze kwekuti vabatsire munhu ari kupupa patsaona, kuti vabatsire munhu ari kupupa, ari kutadza, vanenge vakatobata foni vachipikicha neropa, vachipikicha. Hama yako inozoona pikicha yemunhu afa pasocial media. Nyaya dzerufu inyaya dzakakosha, dzine mataurirwo adzo, dzine masvikisirwo adzo, dzine mugano nenhoroondo yadzo. Munoiona sei zvekuti munhu anotoona pasocial media kuti ndo mafiro aita hama dzake, ndo zvadai? Ndinotenda nyaya dzesocial media idzi tichibata nenyaya dzevafi, ndinobatikana zvikuru kwazvo pamasocial media edu, mafacebook, mawhatsapp ariko. Unoona zita rehama yako yanyorwa nemunhu ari John, zvikanzi ari kuno ari John afa. Ini zvinondirovesa nehana ko ndakabva ndamuteerawo. Kasi mutemo wedu wemuZimbabwe anongoramba ndichidzoka ndichitaura nezvawo. Mutemo wedu unoti tinofanirwa kuremekedza vashakabvu. Uritoripo mutemo unodaro. Tichibva hedu pamutemo moti takunyanya kutaura mutemo wechirungu, chivanhu chedu chaicho chinoremekedza vashakabvu. Tobvapo tichienda nenyaya yesocial media, tiri kuona kuti ukava kunyika dzine upfumi hwakaita sana America nana Britain, vanotobatwawo pamasocial media nemutemo uriko. Saka iwe semunhu akabva kuvanhu, munhu wevanhu, unozozviwanepi zvekuposta paFacebook, paWhatsApp zvausina umboonazvo zvinokanganisa privacy yeumwe, iyi ratinoti right to privacy mutemo wedu. Mashoko makukutu ari kutaurwa iye zvino vakawanda muongororo netsvakiridzo vari kubirwa kudzimba nekuti vanodarika mugano. Vanongoenda ipapo pasocial media ipapo, hatipo kubvira musi wakati, tiri kuenda kwakati, tiri kuhotera yakati, tiri kuhoriday yakati. Muzoshamiswa kunzi inga matsotsi anoita sani mushonga, vafembera sei vabva vapaza imba. Aiwa, ndima vaudza nhoroondo yemafambiro. Imimi hatisi kuti social media yakaipa, tiri kuti musadarike mugano. Kana muine zvamunoda kuudza vanhu vekunze, zvisefei, zvierei, haikonei kurarama ipapo, sekuti kunyange mukatengerwa sketi inotozikanwa nepasocial media, kunyange pakarwariwa zvinozikanwa nepasocial media. Yerai musingadarike mugano. Magariro emumusha yenyu tine tsika yekuti dzimwe nguva hatingofoshonora nekuti pamwe zvinhu zviri kugadziriswa mukati memhuri, zviri kugadziriswa mukati menyika. Munopa muvengi mazano, munopa muvengi zvombo zvekuti akushandisirei. Nekuti kana wakuti vamwe kana izvozvi zvinonzi maprofile picture, unotoshama kuti vanorarama upenyu hwakaita seiko. Baba wepanext door ndo profile picture yavo. Ikodzero yavo, asi hazviparadzanisi here vanhu? Murume wamakambodanana naye asina kukurorai ndiyo friend yenyu ipapo pamasaisai apa. Mudzimai wakakonana naye ndiyo shamwari yenyu
zvine mugano here? Ko muri kukurukurei? Hazvirambidzwe. Imimi munoita zvamunoda. Yero jira kufunga kana kuwaridza. Nyaya iri pano ndeyekuti munhu ane mugano. Wako mugano uri kuperera papi? Ndombo yakwamuri vaMagwenjere. Tinotenda. Ndinoda kumboti bate pamabata maichisamba pakabatwa nemunun'una wangu uyu. Panyaya yezviri kuitika munjodzi dzepamugwagwa. Vanhu vasati vataurirwa vanenge vatozvinzwa. Tinofanira kudzidza. Mapurisa edu chaizvo ipapo ndinoayemura. Vanotitaurira kuti pafa vanhu vakati. Mazita tinawo asi hatisati taakuaburitsa nekuti vemhuri hatisati tavazivisa. Kuratidza kuti pane mutemo unofanira kuteedzerwa. Tikange totaura nguva yacho isati yasvika, tadarika mugano. Tochienda ipo pasocial media yakare toramba tiripo ipapo. Vanhu vazhinji vakuita sevana vokuuchikwa vasina kukwidzwa churu. Vasina kutsitswa. Madzikisa gejo apo. Kana ndichiti vakuita sevana vokuuchikwa vasina kukwidzwa churu. Murume nemukadzi vakaroorana vakatadza kuita mbereko. Vanoenda kwagodobori kunouchikwa, mudzimai anouchikwa. Kana auchikwa Mwari azova paruva, mwana iyeye asati akura zvinoenda kure, vanodzokerazve kwagodobori ikoko, mwana onokwidzwa churu. Kukwidzwa churu zvokwadi anokwira pamusoro pechuru, vanenge vane nyundo nendiro yomiti nechinu chakange chakatakura miti yavakadya kuti vabate pamuviri ipapo. Godobori oita basa rake achitsitsa mwana pachipfuva nenyundo, kuti asazova anongovhumuka kutaura zvisina kukodzera nenguva isina kukodzera. Mashoko makukutu mufunge. Tinodzikisa gejo nekuti tiri pachirongwa chekuti tinoda kudada nezvatiri. Tiri kutarisa vamwe vanhu munyika yese yakatipoteredza, nekuti nyika yese tinogara tichitaura kuti rakunge dunhu rimwe chete. Varuko vanodada nezvavo, varuko vanodada nezvavo. Isi todada kuti tiri vanhu vatema, todada netsika dzedu, todada neunhu hwedu. Kana usina kutsitswa, unozvitsitsa nekukopa zvakanaka, nekutarira zvinoita vamwe. Muri kunzwa zvataurwa navanzvadzi vangu pano kuti zvinhu zvese zvine urongwa hwazvo. Kana mumba chaimo, kana mukabika chaizvo, zvine urongwa hwazvo. Saka handizivi kuti vana vaniko ava vari kungoita nyobvo. Vana vani? Ndombo yakuni gweta redu. Ndinotenda. Tinoona kuti mukurarama unogona kunge wakanyatsorayirwa chaiko kumba kwawakabva, kasi pane vamwe tichibata vechidika vakudarikidza, vakuita overstepping nenyaya yekuti kuchikoro kwawakazoendawo, kuvhasiti kwawakazoendeswa, kubhodhingi kwawakazoendeswa, wazonosangana nanhingi vanowana kudarika kuwana kwamunoita kumba kwenyu. Iwewo wakuda kuteedzera inonzi pachirungu peer pressure. Wakaita peer pressure, unoona wakuzodarikidza, wakuita overstepping. Bopa tunoona kuti vamwe vakufonerwa nevabereki kunzi mwana wenyu akukanganisa kuno kuchikoro takumbomususpenda, kana kuti vamwe vakubva kuchikoro ikoko ane mwana iye ari mwana wake, vanenge vadarikidza, vaita yatinoti overstepping. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa kuti zano unotopangwa uinaro. Tinoti zvakanaka imi munozviziva, ndizvo zvatinoda kuti tidzidzisane. Zvakanaka chete, kwete kuti munhu anoita upenyu hwekuti akasvika pambwa yaimbwa, akasvika pashiri yashiri, akasvika patsuro yatsuro. Kana uri munhu, ramba uri munhu. Kana uri munhu, nekuti kune zvimwe kunyange mapfekero chaiwo. Mukatarisa vana vedu vakomana, handizive kuti hakusi kudarika mugano here vakuti vakaenda kuzvitoro, nokuti pano tinodzikoka dzese ka, tinodzitora dzese nyaya. Anonotenga kabhurukweo kadiki kakadai kekuti ndwese inofamba iri panze. Havatombozviziva. Munozviziva here vadikani kuti kana wafamba ndwe yako iri panze, uri kupa nyika, kurakidza nyika kuti uri mumwe wevarume anodanana nevamwe varume. Ndio saini inooneka naye. Vamwewo zvakare havanzwisise kuti
izvozvo ndiyo inobva kumajere yekuti kunosonwa zvinhu zvisina zera, zvisina masaizi. Tiri kudzibata dzakawanda wanda. Ndinoziva kuti kuna vamwe vanenge vakutekenyedzwa. Ngatisanganei muchikamu chino chaera.